bo mari tobhadhara hamusatye zvecho makunzwa semunda ikabhata mamuda kutiza muda kutiza unoenda kuti unokwada kudhama vataura chokwadi taura kuti chichaitika kuti uzoda kuita brain dzekudhama chakaitika kuti ndirware kuti uzoda kutiza munomu muri kubhohwa baba unoziva kuti ike zvinezvi kuda moko ava ne 2 days no smoking wakutofunga mogodhara nemarwariro aita ukabude pazako iwo unofanira kutogara kamunomo kana 3 months uziketa otherwise bo zvekuti wapora akutauri aselekta chimbodya kuikira mheno zvirimo imomo nemabhanana nemaomboroa otherwise bo watone shamwari here muno pano neapo ungona maconditions acho evanhu varimo kuti mune mapiritsi futi ndazitenga mapiritsi saka takadzokera nomaraini unozonorova futi yako yaiya futi yemazoisi handiti unoziva kuti pandakauya kuchipatara pacho ndosha kuti ndakazongoerekana ndava munomwe hatomboziva kuti chii chakaitika tombozive handakamukira padripe apa ndandakaribayirirwa futi wabirwa futi hembe futi umane mbavha futi muno vakatora hausina chokupfeka kuzasi iri zitauro randikumonera zviriko mongo utotenda mumai wekuaustralia ndo akatori kusevha upenyu hwako otherwise ngade wakamuka wakafira mumba wako tisori pamariro izvizvi nevamwe vakazoito vamwe kuuk yo nokutendai nekubatsira kwamakaita neuk mese amakandirangarira chaizvo ndanda panguva yakaoma zvisikaita ndenguva yacho yanga isingatsudzinyuke hayanga isingabvisike mawanika hamuna chize munhu io zvinezvi pafa munhu zera mubhedha wakazera vanhu vari kurara yo wakatita laki ufatotenda mwari namai westel haya ngatimboita zvako yo kuti ngade yangu tori mumwezi utaurira kuti kuda akaenda shuwa ndaenda namwari saka hanzi toita seini manesa kuti mari mari tobhadhara wakuti hanzi wadhisajwa saka tofanira neudheni kadi ndatoriona saka tofanira kudzokera udheni wodzokera futi kututu aiwa kadi ndatorera tizi tori go bo mira ndinzokutaura kuti but ndingofara zvangu kuti wapora oza munesaitya vanhu vese vangwari waridzi kuti mukomana haufa hamusinogara muno baba apa ndiyo ndo maunoda manje aiwa misikiri renyu ramune muchiita rere unenge uchitaura izvezvo usingazvizivi usinambopinda imu ifirst time yako upinda andinambopinda muchipatara ifirst time zvekurara pamubhedha aiwa ndo mubayiro kwaimba tutu ndo mari zautsika ndingopinda ndindoona vanhu vechibuda kwete kuti oradzikwa apapa inini hanzi wakabatwa zvirwere zvingani hanzi 7 wakabatwa zvirwere 7 handozataura natinatines hanzi wakabatwa zvirwere 7 pamunhu 1 7 zvirwere pamunhu 1 aiwa anonyepa chariona kakati kacho aiwa bo ture manesa achitinzotwa kuti tite plan yekuti udzekere pateri sharp
Vabuda. Mira. Mari dzacho wadziona matauro wadzanzi. Apa kwasina jini. Wakabirwa majini. Aya majini takaenda nawo deni. Aya 2 jazi mukuru nani nani Israel. Oh, because yanga ichidza manesi kuti akabirwa majini. Aiwa takaenda nawo deni. Tsonga chidhomoka. Anga dhomo. Aiwa, pfungwa dzangu dzanga dzisingatore ku. Ndio kudara. Aiwa, dzisingatore muti. Koma nawo ipana kuti Clinton wanda kwa kudeni kwa ndimhanya wani. Kana kone kwa zvakaitikira kwacho handikuzivi. Kumba kwako ka. Andakaomba kokuseni. Kutsumudza inini Clinton yakadonda paRoyce. Uri pambedha papo. Ini namba Royce na sekuru Usher. Na anodza na Parkerson. Wakati zotangoda so tavhura mota window so mota yakumhanya ndipo wakatanga kupembenuka tikaziva kuti agunupo. Paturaza kuti waita kakusimba mbichana. Aiwa. Rambo atanongobhadharwa sadza remwedzi wese unozviketa. Boza hausi kudya kayo. Tonombhadharira sadza remwedzi wese. 1 month. 1 month. Chirwa sadza. At least unoona kuti onani. Boza chikafu chaicho ndo chikutoshota pa. Aiwa ukuona kamfana kangu katosimba ka. Ausikakaoti. Mira. Tuma bhinzi utatu toto. Wakutosimbirira. Kamuriwo kane doviwo kakambouyawo pamwe pacho. Amakuseni wega iporiti. Boza takamutengera grocery aibude. Grocery anobirwa. Aya totenga neki. Aiwa. Ungobhadhara sadza remwedzi wese. Handiti? Ndito ndo chaizvo. Upota chinopiwa handika? Tobhadhara kwamawiri. Pamawiri kana pawedzera. Awawedzera anoitira chitoro. Wedzera kunobika? Anoitira chitoro. Oh, saka mawiri ani? Upota chinopiwa sadza every day pa. Otherwise bo? Everywhere now. Amagona boys dzangu. Saba uta se komba tutu achada kuiona mwa. Ndo muri wani mampama mfano. Iyo ndo mwacho. Andimtimi yacho ere. Aiwa. As long as are around mimi Kuda mpano. Ndimnomkonesa iko. Iyo. Kapo handimune mchichinjane. Vanombodhila vega. Saba mudaseka atingaende kwamba tsoka totsvaka taxi kapo. Yego. Utaura chokwadi. Nduna asata. Sezo tine murwere atingaende kwamba. Isikati sezigulani. Aiboa mana.